chimuyo paka iye araro zvakare but inobatanidza murewa. Okay, Nyaya iri muno muri yeZimbabwe ndiye kudai kune mwanakomana wababa vanemba muno muHarare akashaika achibvanza anofanira kuti anovigwa kwamurewa kumusha. Ndobva vamboita makwikwi baba vachiti mwana ngaavigwe kunoko. Veukama vakati munogonoendesa mwana sei kumbudzi vanhu muri kumusha kusvika vakurirwa nemashoko zvikanzi mutakure muendesei. Endi baba vane kumwe kutaura kwavakamboita kwekuti izvo ndaitokumbira kuti izvo mwana uyu ndimbomurarisa mumba mangu asi pasina nyaya yakafanana nerufu. Mese muri zii zvenyu pani papedza kurara kumba kwangu vanhu moziva zviita zverufu ndikuda kuti arare kumba kwangu. Chitunha chake chondirwadza nekufa kwemwana uyu. Vanhu vakati kana munhu adai so tiri rudzi rumwe chete atidi kukuregera uchiita zvimwe zvinhu zvinozotumukira mangwana. ndizvozvo Wangu mwana ndewako asi zvisingaita azviite. Mwana chibva taura chibvaendesa kwamurewa. Aendesa kwamurewa pakaita mhepo yekuti vanhu vari parufu kusanganisira imwe kitchen yakatakurwa nemhepo. Zvinhu zvaingoitika ipapo zvanga zvichongodisturba kana kuti vanhu vachitaura vese vaingotoka kuchinjira mashoko, vanhu vakutotukana, vanhu vakutoita maoko, vakutorovana. Vanhu vari kumakuva cheko vachitochera, umwe akatokutwa nebadza kuda kutotemwa nemumwe munhu kubuda mugomba akabata badza roda kutima munhu. Kuti zvawataura ndazvinzwa ndiri mukati umu wanga uchiti chii ada kutotima munhu. Zvinhu zvaingoitika ipapo zvasinganzwisiki. So zvadaro vachibva vaviga munhu. Vaviga munhu zvikanzi vefamily munofanira kuti mugare pamwe chete titese titaure nyaya. Zvikanzi nababa ava ini ndikamira tigare tese. Ndine zvinhu zvandinoita kumusha inini kuHarare. Handingarambe ndiri kuno nenyaya yerufu. Kana rufu rwapera vanhu vese sezvomuri vadiki kwandiri uyai kuGokwe, uyai kuHarare kumba kwangu. Nyaya iyi yandiri kutaura ndiye kutafara kumabvuko. Okay, Iko zvinozvi date reko ranga riri musi weSande. Rikanzi vanhu ngavaite sei? Vanhu ngavauye. Sande vanhu vachibva vaika. Svikanzi ngatitsvage mubatsiri. Ndopa vakatsvaga mubatsiri. Mubatsiri vakatsvaga ari wechiprofita. Ndobva svika pepa achiti ndoda kuti ndigoronda ndigotaura nyaya ikuitika chii. Ndopa patanga kutaurwa nyaya dziri kuitika. Ndiri kuona hongu vanhu vari kufa. Asi kunyaya munhu akafa uyu ndiri kutoona sekutoti mwana uyu mutosenge matoviga pati pana panga aripo atoripo mupenyu mwana akachengetwa. Ndio pakazotaura kunzi ndiri kuona pane anga achitoda mutumbi tagare nawo mumba make. Vanhu vachibva ngotyawo kuti angachikumbira mutumbi ndi baba vachona. Saka baba ndio pakangosumuka manje vachibva unobaya mubatsiri. Svikanzi iwo size yako une zvingani zvaungama kumudira mvura vachiita sei anoshanda nawo vachizama zvavanozama munhu tiziva. Matauriro avo vanoti point atakasvika tanga takusvika nekuti chero kaisa ruoko panhombo hapana zvatanga tichanzwa. Asi unosinzwa kuti munhu anenge kuti sei ari kuziya. No vanhu vakuti no amana anogona kutaura zvinhu izvi ndi doctor. Ngatitakure munhu aendese kupi? Kuchipatara. Ndokutakura munhu. Batsiri achipamuka. Batsiri zvikanzi ndikupi kwandiri? Musati maenda ndiri kwandiri kuendeka ndikukumbira tidzokere pamba patanga tiri paya. Vakudzokera kumba vasati vasvika. Zvikanzi no handichisinei kusvika ikoko. Zvandanga ndichida zvatanga kutoita izvezvi zvakutoita. No vaiva vachitori chii manje. Saka toita sei? Saka tofanira kuti tisvike but hatifanira kusvika nhasi togona kutoraramudzira zvakare. Asi zvandanga ndichida kumba zvaitika. Hapana kuti maminutes wachibva fonera zvikanzi imba yababa iri kuita sei iri kutsva. Zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kumabvuku ndiri kukumbirawo pakamhanya fire brigade 2 days dzapera idzi vachimhanya munzvimbo kuti munhu dzima moto ndo pamba pachona. Yeti kutsva kwakaitwa pamba apa haina kumbotsa masibhesasi kana mudhuri dzainguri hembe dzadise dzaiswa kusanganisira bhege rimwe rakapfuta moto zvokukandiwa panze but rakaramba rikatora nguva yakareba richingopfuta rine moto waro. So nezuro mandipa ndiri kunzwa kuti baba vakabva vashevedzera kuti mwana akandiuraya. Zvanga zvine basa rei? Mwana akafa inga ndewangu wani. Chamakarwadziwa nacho vanhu chii? Baba kuti asingari kurwana njere. Makarwadziwa nei? Mwana akafa ndewangu wani. Ko zvamanga makuita zvinotora munhu anofanira kuuya kumba changa chiyo kuzodii
makafirwa ndimere busy kumafonera vana baba munini nababa mukuru nevazukuru achivatuka akaronga nyaya kuti munhu auya panonzi inga takagara pasi tikawirana 1 tawirana ndima akati mamukwanise kufamba uyai kuno tichibva tauya zvikanzi makapinzirei munhu mumusha mangu vakuchinga asi munhu akanga atoinda kwaakamukira akatomukira munhu akutokudhuze nechipatara akatakurwa achienda akati ngatidzokere patabva asi akatobvunza kuti tiri kupa singazivi asi mukadaro asati asvika kumba zvakare handifani kusvika nhasi asi zvandanga ndichida zvaitika ndipo pakazonzwa kunzi imba yemudhara kuti iri kupfuta so pari zvinhu asati tanzwa kuti kuta mudhara we vamwe vokama zvakare vati achidaro mudhara yeye mubatsiri ngaadzoke zvakare apedzise basa nekuti paya hapana chaakaita takatozongobva neurwere hwake so tamirire kunzwa kuti kune rimwe zuva here richaungana vanhu kukana zuva racho riripo mudhara ava vachabvuma here kuti vanhu vaungane asi iye ane mashoko akataura kuti haiwa hapachisina zviripo bhegi ratsva kwatsva zvese pakashaya munhu mwana uyu baba ava ndo vakasedza kuti ndiri kukumbirawo kutora mutumbi wemwana vati ndiri kukumbira mutumbi wemwana uyu umborara mumba mangu zvisinei nerufu mumboenda kudzimba dzenyu mangwana muzodzoka zvenyu muchiita sekuti vanhu muri parufu asi ndaikumbira zuva rangu ndega kungoti mutumbi wemwana uyu ndirara naye mumba manga muchitaura ndekuno kuhere kuharare kuti kumusha aiwa vaida kuti vatore mwana vauise kuno kuharare zvakaoma paitsva hembe dzababa paitsva hembe mumba hembe dzemunhu wese kana kuti dzakangotsva dzababa no hembe dzanga dziri nedzemudzimai wavo dzanga dziri mumba imomo zvaitsva zvanga zviri mumba imomo zvaitsva zvisinei kuti mamboisiwa hembe yemwana asi zvanga zviri mumba imomo zvaitsva mumba i1 room here kuti imba yese aiwa imba yaitsva i1 room okay inoita sei ine wardrobe ina baba ava nemudzimai wavo ndo imba yaitsva chete imba hongu fabric takashizwa nekuda kwehutsi wawanda but maibuda moto maitsva zvinhu mubedroom mababa ava chete mu1 room muchitsva hembe dzababa nemudzimai wavo saka baba ava maonero enyu even kutaura kwehama vari kufungidzirwa kuti vakabata hama dzechi dziri kutoshevedzera kutoti pakatotibvumira ndingatiunganei takatoziva kuti zvinhu zvedu zvanaka nekuti kumashure kwese kwatinobva tichifamba tapererwa but munhu tinyanya kubata ndiani ndiwo baba ndivo here mukuru mumhuri ndiwo mukuru mumhuri musikana uyo ari kukumbirwa bonde nababa nyakubereka ngaudze tete hanzvadzi dzababa vake kumapurisa baba vanogona kungorohwamba ma1 2 chete voyambirwa nokuti havasati vapara mhosva asi kuti ari kutodaka kupara mhosva ndinonzi Jimmy ndiri kunoko kumufakose kuri seko kumufakose nhasi baba Isabel chokwadi chataura nedare ndechekuti mwanasikana uyo akateerera kana ari kwamurehwa ngaende kuhanzvadzi dzababa anditika vanatete but ngafonere hanzvadzi komana hanzvadzi dzake kuti ngatimboendai kuna natete wosvika nyaya yotaurwa munhu wese aripo akateerera oziva nokuti pese apataurwa kunzi hanzvadzi komana ngadziudzwe hanzvadzi dzababa vanatete ngadziudzwe saka vese avo ngavaunganidzwe pamwe chete mwanasikana oita sei otaura nyaya yake asi mubvunzo wangu unoti apedza kutaura seizvozvo ari kudzokera here kumba kunogara iye namai yake nababa vari ku3 handiti panenge pane vanhu vachaudza nyaya iyi ndivo vacharonga ipapo kuti oita sei ichokwadi yes ngasanonoke nokuti izvozvo baba avo nogona kwakatoteerera National FM vachinzwa nyaya iyi wobva wati nyaya ndeyani ndeyangu Unifort nyanzvi pakuita marufu emhando yepamusorosoro edzimba